Bold. DJ Wongo kubata basa chipata pata vachati sasa angoma takapasa Douglas Gaza veterini chingotaura muridzi ndiani ona wakupinza kana nini pamawani usade kundiitira mafani ona mtara wako waenda kunotora kani iwe chamuri kundifungira zvisipo chamuri kundifungira zvisipo taingoitisa namezi chete wai muri kuti ndini ndakazumuda iso imi chamuri kundifungira zvisipo chamuri kundifungira zvisipo taingoitisa namezi chete wai muri kuti ndini ndakazumuda iso zvelove life yake handizvikete kuti anomhanyana nendinganyepe tandaimubatsira nacho imezi chete saka akamulabulushula ndimukete akauya kati pane kumunetsa zvana x nanawai ndikabva ndati aujebra manje topiki iyoyo inini ndoiketa ndikati huya kumabhebhi gare taipedza chamuri kundifungira zvisipo chamuri kundifungira zvisipo taingoitisa namezi chete wai muri kuti ndini ndakazumuda iso imi chamuri kundifungira zvisipo chamuri kundifungira zvisipo taingoitisa namezi chete wai muri kuti ndini ndakazumuda iso nyaya yenyu funga ina tariro zvemedzi dzangu zvapindawo papiko aripo saka chiri kunetsa chiiko kaataure kwavaiswero ita mabiko asi akati ari kuda privacy pano pasina vanhu wobho pano pane space asi handina kumboita badness ndaitomutoro kuta kunge sistreni chamuri kundifungira zvisipo chamuri kundifungira zvisipo taingoitisa namezi chete wai muri kuti ndini ndakazumuda iso imi chamuri kundifungira zvisipo chamuri kundifungira zvisipo taingoitisa namezi chete wai muri kuti ndini ndakazumuda iso zvelove life yake handizvikete kuti anomhanyana nendinganyepe tandaimubatsira nacho imezi chete saka akamulabulushula ndimukete akauya kati pane kumunetsa zvana x nanawai ndikabva ndati aujebra manje topiki iyoyo inini ndoiketa ndikati huya kumabhebhi gare taipedza chamuri kundifungira zvisipo chamuri kundifungira zvisipo taingoitisa namezi chete wai muri kuti ndini ndakazumuda iso imi chamuri kundifungira zvisipo chamuri kundifungira zvisipo taingoitisa namezi chete wai muri kuti ndini ndakazumuda iso Le type